Chabvondoka try. Tijatofira mu try. Alright, once we try. Uchiona ndakudana kudai pane nyaya yekundiremera munomusha. Nyaya yekundiremera zvokuti handikakwanisi kuitaura vasina kukura juzi ndizvo autobitiri. Handichamboonekwi semunhu munomusha. Utofunga kana kutorongedza kuti ndine kuba kwedu. Nekuti handichatomboonekwi kana semunhu munomusha ndangova mwana. Maiguru chimbomira. Vana tori nani. Kuda nditori chipuka munomusha ndizvinzvichi. Aiva madhuve. Chiko naye my boys omombodaro kutivhundusira muno mumusha muchiti chamavhundusigwa kachatongwa muno chii chanetsa mumusha medu munomu chaita kuti imi mungati ndotokurura hembe kuda kutotsama kuda naye mwana ndokuziva imani wana maiguru munofanirwa kungoti bvo panyaya yenyu kwete kusira muchingotenderera isi akagara pano kaisi tiri dare iyi amatidana pano chitaura zvematidanira zvacho togadzirisa pamusoro yevana. Ndinofunga kuti maiguru vachitidana vane zvakakosha zviri kuvadzimba mumwoyo. Zvinemi mukavavhiringa mukadira parafini pamoto unobvira, regai vataure vakadzikama. Mukaona mukadzi mukuru meso achijinga misodzi, kureva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Regai vature nyaya yavo kudaro. Zvakanaka ivatite zvamataura ipapapa tatatohla kuti zvino nyaya zvinongonzi yotobvisa hembe. Isu munhu akashama manje nyaya yacho tisati aiziva ivari nenyaya tinohla. Saka zvakanaka kuti vamadhuve mutaure nyaya yenyu pamongo payo. Handitika kwete kungotanga kuda kuti istyle tisipo hatitozivi tangouyawo sekuti matishedza kakuti tohwa kuti nyaya ndiyei kutoti dana kuda kubatsigwa zviri muhana dzenyu dai maingoziva kuti moda kuinda makatofamba. Zvakaoma vedu nawiri panoite kuti Juli mwana uya ndo anga ada kuti ndirongedze mabhegi wakawanikwa asawanikwa vakadanana kurodzana ini ndisimo kurota ndisimo kushaini vakarodzana nezvazvanzi zvake Juliet wakarogwa kutadzingwa kuenda kuzhekwe mushandi chirogwa neshamu baba vangu asi ndakaseka 9 months asi handichionekwi semunhu zvizondibate zvakatoitira nditirongedze ndindau ndokugarirei maiguru chokwadi Vatete ndonhau iripo ndonhau iripo yokutiremera chaiko zvokwadi zvatisina kunzwa zvandisina kutohwa tinona promina ndebva ndovakanyora Bamni tomonyongo Bamni aya ndo mashura chaiwo aya takuitika kunomushara tomonyongo. Haya zvakaoma nai pangura nsindi vari pamundera vanongosheedze wakauya maita maiguru zvokwadi asi nyaya inetsi ndiripo ini vachihera ndini chiheleleni ngaanodamwa tomonyongo wacho musamupazenzekane naye vana bhudhi kumupepedza kumuita shuva hereko zvavanhu ngaadanwa auye tipedze nyaya ngaadanwa aripo pamuti tumai mwana adani zviro kwazvo ndiripo ini nhasi inopedzwa nyaya ndozvandavinga maita maiguru mandidana tomonyongo uyu wamunoziva tomonyongo iye uya munhu ane tomonyongo ada kuti kura chii musoro zvakuti una achipenga ndo pandi kumbata kola nhasi kana chikurova handika zvekuti mukoma hava iye akakurova aumandiregerere haana zvanometa tomonyongo chaona kamuti anodzikama akauya anodzikama maigurini kopakatiwa nyaya ichi ainogaya aiva nezvana zvake zvitatu zvikomana zvakuzvizvi vana prominati ndona ndovainorekuadisndomachiuracheochewa indai munotidanirawo vatomonyongo ngaauye pano tinokumbira uchindai tiri kumhanyira kudzimba iye tomonyongo angaramba uya panini ndingamumanyiza
Ukanga basa rangu ndo singadeni. Pinda wana mo, pinda wana yoga. Wana yoga wana mo. Mama ni biko mosa ko. Mafera sei budise zvamunore pauri davidai kuti mafera sei Ndakamira. Ndakamira. Songa dagara pa. Kunowane kuti ndikandapinda sababa ndopuwa pekugara. Matule, auka. tinyareyo Pachaya yangu dai matule. Saka yoka ndapogara pari pa uone pogara inanogara pasa. Pachaya yangu ndopo ndikai mabani. Koma gara pasi tomonyo. Kumuchazenyi mochi yawe. Kana bodu. Yona na udichei. Inoshamisa plastic. Mashoko kuti ndigara pasi ndo andibwa. Ani zogara zirizo kaze. Ye plastic. Kana bodu. Maramu. Gari pasi. Chia dzine mazita. Ndanyara kumtoro zvandidanira. Ndasiya munhu akaini. Koma ngati kone vanhu. Ndiripo. Tazviwa taswera. Takamirira kuti mutudzi zvamandidanira ndasiya basa zve. Ndandisakurawo. Iwe noti vanhu vakawanda kuti vangangokudana izvo nungatozova ndiuze zvamadanira totodzokera. Nai mhofu. Mukono. Tauya pamabya kwako iyo. Kanika. Ndakati penyu mhofu nendikonwa. Yakozi watogara wadyerera ava ndivatete vahombe apa. Saka watongoti sora kare ngoma mu. Uchipinda Pakasiyana papisa. Ndati mukadzi ungaenda mombe kwandiri. Ati kunoona kuti morasika upstairs. Utiona kuti mukadzi muhombe kwandiri nini? Tomonyongo mani. Pamusha pako kuti tomonyongo. Ndiko zvataura. Chama. Iwe watobuda munda mbranga jinayi. Isatobuda munda mbranga jinayi. Tanguona mai kuba kuti po. Kusvika. Chimwe chinhu chatonyanya kundibhowa chapinda muhati. Chanobaya palivho yangu. Munoita kuungana panapa pamusha pangu handizvizivi. Mapedza munotoita semunondorwangana. Kuya muchinditsa mapedza mouya munoita zvekutana kumunda ndichikudza uya pano. Uhomo hwako ihwohwo tigadzirisa. Iti rama dzako. Arongdia. Tirama dzako. Arongdia. Tirama dzako. Takawataura arongdia. Iwe ndinotomonyongo iwe mukoma. Ndota romba papangu. Iwe tomonyongo. Ndipo taura kuti isu tiri hama dzako here. Uyu murobvu ndamuzvizivi. Hatichazvizivi. Hausingaziva zvizivi akosvo. Imi mwata zvamadanira go. Mukuona vakomana venyika imi natomonyongo baba vako vaki anozava makuita izvi zvamakuita muzora izvi vatete kana mtota anokomana ndoidamusha hati matana mira baniiwe vatilise iwe unoda kuti zachiza chicho musoroirana mhuri jwechwe ramakudo ndokudiko naibedibei tavinga nyaya yedare ratavinga mauya mukoma nyaya ngaitaurwe tiremekedzei titaure nyaya ipfuure zvinhu zvipera zvatavinga tisunungure maiguru nokuti munhu akabatikana vauya mukoma ngatitange nyaya unodoziva tomonyongo nyaya yake seyangotanga kutsama yatovanziyozve ndoisa angu ridhimu zvemotomhanya maridhimu hapana chandikumbonzwa pane chamataura irapo uyu jamba sedafi wadii taura nyaya yenyu ndizive nyaya yenyu maiguru vati chii chiri kunetsa pano ina ndizivi chichiiwosavhunusira mhani mudzimai maiguru diko komwana wakadii mwana wenyu juli mhani mukoma mukoma sasotakuziva nenyaya iyo wakunyarara ndonomona juli wakunyarara iwe uzivi nyaya here hauzivi nyaya yatafambira pano juli iwe najuli chii chakaitika pana nemukwasha nevana makaronga sei kana tiri hama dzako watobatwa nechimusuru iwe mukoma mofu tomonyongo nemukwasha najuli nevana vedu avo minatinwa vawatanga kutipesanisa nhasi vane zera iri chindiudzai takaungana sedare semusha wataungana kudai kuti chii chakaitika pana juli iwe ungarodze mwana woga zvisingasika mwana vatiti
tiudze kuti chii chakaitika kuti Juli iwe nemukwasha wako iye tatidwa kusi ikwachisirwe tune kuti imakwerazo zvenyu mumvura moga mongosvedza kasemari nati inoona kurovi nanhefu vanozive vanava sirikanobamusha zvatongonyongo zvakakura izvi ona chimwana chehwani yechi chititaura zvinhu zvakashonyoroka kudai zviriko here watadzi andiwabvunza kubvunza pane chakaipa chamari zvinhu zvichakuomera mangwana iwe zvinhu zvichakuomera mangwana bhora risina mweya hati Juli mwana wenu nai sipano pamushama hugwe chaiwo zvani mahungu maiguru imi vamadhure namhofu ava nezvimhofana izvi zvidukuduku izvi unova mashoko avari kundipindura vachagona kundichavatonga mangwana ndasara panhakava muchavagonya nai pamusoro sembamini Tobias chitonyararai hamuna mukadzi modayana nemwana munadakana mukadzi asana tanoda kuda pfuma unoda pfuma sei point taken point mof point una mukadzi ndino kuzvarira Tino mwana wazvanzi yangu chii ichocho nai mofu aiwa handina kana kumbozviona ini zvakadaro ini kuwairashana zvakadaro baba vedu vakatiyarudza zvakanaka zvabvepi wapindwa nei wava mweya rudzivi tiudzewo kana tisisiri vana vamwe chete newe chii chanoda kutidzidzisira vana chakunovapaka mashoko asina maturo wana majeza iyayawe vakazviwanepi aiwa usadaro mhaniwe waiti ubvepenepi wabva nepiwe mweya rudzivo wauda kutidzvarira mumhuri usadaro iwe wakura mhani baba vangu shavainu mashura rudzivo ini tinyarare manje ndinyararidzwe newe Juliet mwana wandakarera ini ndakabereka mbereko yaJuliet ndikarera Juliet ini makore ose kusvika adzidze wondiudza iwe nhasi kuti ndinyarareni iwe roingara nyarara chera muroyi iwe mwana iwe tomonyongo ndozvaunodzidzisa vana vako kuti ini ndiri muroyi ini muroyi ndiri maiguru ndozvamunoudzana munomumusha kuti ini ndinoroya ini ndakadlani mashoko ekubva nemunhu ndigezei zvangu makudai vatiti handinomunyedze muroyi nai tomonyongo ndo mashoko aunoudzana nevana vako pano pambari ekuti vatete ava vanoroya sembamini kokotinyara ndimakati vatete vanoroyi pamini nangozvona mani kokotonda kakuona you can't save mashoko iwe mana iwe usabvunzira unotema inini manje ndabva ndechimoni inandigari zvakadai ini izvi zvinokonzerwa kuti titemanizvi sit down lala pansi kokoto unoona mandika lala pansi unoona mandika garai mofu nyaya ngaipere senyaya aiwa handigari zvakadai ini bambini ndimakati vatete vanodlavanhu machena right ndakachida kutoitaura nyaya iyi sorry vatete sorry my takambogara dare vatete rusimbo imi zvedare vatete ini ndisina kubuda nai ndazvida kutaura chokwadi ndichipupura vatete muri kuita mbiri yekusengedza vana vachienda kunowanikwa handivanzi Fokoto uyu. Padare Mira tomonyo.
nguva yako. Fokocho wakati iwewe. Nguva na baba iri pasi. Vatete. Taiva pasi nemumango. Yesu. Tobia sasa sasa wazinya yeye. Tomonyongo. Wataka kutunganisha. Era unoya uyu. Iwe ndio mwomo wako umwoni bachira nohoya. Kwela kutongo chinyara la maji. Fokocho. Chinyara la maji tomonyongo ngudzi. Chinyara maiku. Baba angu shavayo. Munondigara matareni. Ya? Tomonyongo mwana wa baba wangu. Kundiita muroyi here ini. Aiwa ndikazviziva kare mhani ini nyaya yakabvira kare. Ndogarire mumusha muno kana ndiri muroyi. Aiwa rega ndiine kumba kwangu. Imwe wasva here kuita chiri kati. Aiwa. Iyo matomonyongo nevana vakwavo. Nyaya iyi takaitaurira kupi? Nyaya yekuti ungati kwai Vatete vanoroya. Ndangozviziva kuti nyaya ikai haimboperisi izvozvo. Ini kutosiya basa rangu rokurima kumba uko richiti kwai ndoenda kuti ndoenda basa. Maitomonyongo maipokocho. Isusu handetoisapitilize baba. Toenda basa redu. Izvi zvavamadhuve nemurume wavo. Ihondo dzavo. Ini handingadzimiriri. Nekuti ndandodzikonona nyaya chinje kwai Vatete ndatovaroya. Isusu Ndinotoenda baba kuti fokocho. Zvepana ndazvikwanisi uri kusara nevana vako pano ida pinza. Ndigari kusvika zvakadaro. Ndakuita Achinduudza ngoma. Vanhu vese vari pano vabuda vaita Vatete vatobuda vapuma uroyi. Asi Tobia zvinondikirawo. Nyaya yaVatete hatina kuigarira. Vatete havadyi vanhu vezvaunoziva. Kana dziri dzonyaya dzoutaura tomonyongo. Sara nobaba. Chemukana. Asara oga. Dzavapera. Tinopera nechiro. Kupera chii? Vakapera ndi vanani? Vakapera ndi vanani? Baba, you are dreaming, Tobias. Ini kusara ndoga ini. Ndakaziziva kuti ndoga zvoguma zvaenda ndikabara vasikana ndikabara vakomana zvizvandikunditsamwira kuda zvimabhuru zvangu zvandakapuwa zvezviminge handisati ndatanga achadzoka nguva chatozonyatsomukama zvakanaka ndisati ndoga boys rakazara iri hauna kumbozva zviitika ana mofela magona ende maita kubaya pamongo chapo chapo ndakaenda kuti ndizvizive zigadziri wagona mofela ukataura kuti Vatete tidani muroyi iyo vana Tobias ndikadana munhu asina kana nemukadzi fokoto hana nemwana musikana ndomudanira chii inosika ngandizvidyire mari dzangu hakuna Vakuruti chamakokota ino havaindi. Ngavaindi mabhuru tichamatora sasatanga Vacharoorwa tiri vese vasati vatanga. havasati Once I've looked it dry, did I just feel I'm dry? Alright, once you try,